Nyaya iri pano ndeyekuda kuti tibatsire nekuti muvhu ndimo iwe neni kunge tiri pano chatadya chakabva muvhu, chatadya chakamera muvhu, chatadya chakatogadziridzwa asi chambobva nekuvhu. Saka dzimwe nguva tikasaziva tinopaza nyika kana kuzviparadza isu nekusaziva. Ndomboya pamuramwene tisatadzoka kuchikuva. Tinokutendai mai Chisamba. Ini semurimi weBhindura tinotenda zvikuru because vanotirimisa variko maagronomist vanhu veMinistry of Agritech vari kutibatsira ruzivo taanarwo. Chinhu chikuru chatikanganisa sevarimi, chatishungurudza, kana ivo president ngavazive kuti hatina market. Vanhu vakurima asi murimi anouya kuzosiyira zvinhu zvake makoronyera. Makoronyera anotora chinhu ichocho pamwe ne half the price yekuti murimi anoenda kumba achichema. Unorwadziwa uchiona madomasi achikuturwa achiraswa. Murimi akaita 3-4 months achitsva nezuva achishanda asi chaainacho hapana. Varimi vemuZimbabwe varombo, vanhu vese havasi kutombova respecta. Tiri kudawo kusvika panguva yekuti tiitewo sevarimi vekuBotswana vanoti kana vachipinda mumabhengi vanhu vese vanosimuka. Ndatenda hangu.